Hakuna munhu anopafarira pachigaro. Pane kamwe kamanyakire yakaita chigaro kekuti mupostori wese, anonamata wese, haana kugadzwisisa kuti mistiri iri pacheya ndei, mistiri iri pachigaro ndei. Saka muchaona kuti kune vamwe vakatombozvipiwa chigaro vakazviramba, vachifunga kuti kana nangopiwa chigaro ndapiwa hondo, ndapiwa confusion, ndapiwa rufu. Vanoyana vanoyanire nai kana chigaro chakashata. Kune vamwe vanotorambira pachigaro kusvika pachipa kuchembera. Kana chakashata mashatira achinawo musoro mako, anomborambirire ipo. Kana chigaro chakashata, munotora futi kuti mumubvise. Kana mukavhota munhu akazviva, anokudzwa kuti handiregedze cheya. Kana yakashata zvekuti chigaro chakashata, unomborambirire ipo. Yinda kana Satani akugara iwe maiwe zvangu, kana dhimoni rikagara mumunhu, dhimoni rikakuita cheya iwewe, yinda rakuramba kuenda. Kana chigaro chakashata, ipo rikamufoti rudzii, ipo rikamufoti rudzwai, yekuti dhimoni rinoramba kuti handibve panapa. Ikamufoti ipi yarakaona mauri dhimoni, maiwe zvangu, ikamufoti ipi yarakaona pauri dhimoni zvekuti kana taakuridzika rinoramba kuti uyu munhu handimuregedzi. Bhaibheri roti dhimoni rikadzimba rinotenderera kwose rikaenda kunopisa, robva radzoka zvekuimba yangu kuti ndaakudzoka kuya kundogara. Ipo rikamufoti rudzii iri mauri, ipo rikamufoti rudzwai kunaka kwechigaro. Kana dhimoni rikagara mauri, rinobva kutapirirwa so. Dhimoni ragara pauri, rinozwa kukondirora, nekuti munhu akagara pachigaro ane authority. Saka kana usina chigaro hauna authority. Maiwe zvangu, maiwe zvangu, maiwe zvangu. Ndosaka madhimoni achiita zvaanoda newe nokuti hauna authority. But kana wagara pacheya, kune dzimwe nyasha dzinofamba dziri mucheya. Idzodzo nyasha dzinofamba dziri mucheya hadzinei nezera. Idzodzo nyasha dzinofamba dziri mucheya hadzinei nepavakakurira. Idzodzo nyasha dzinofamba dziri mucheya hadzinei nemasertificate ako kuti une madhigirii mangani. Unopoziva kuti vamwe vanhu vari kukuti hapana basa, haana kana dhigirii. Nekuda kwenyasha dziri mucheya, anodzinga ane dhigirii kuti hapana basa, iye asina kana form 4. Kunaka kwechigaro, maizvo zvekuti anokuudza kuti hapana basa, chikonzero cheya yaakagara. Saka mapostori akarambidzwa kugara pacheya. Ndokubva taita upenyu hwekufamba takamira, ndokubva taita upenyu hwekufamba tichidongorera. Hapana akagara pacheya. But ndinofara varume, ukaverenga history yako zvakanaka-naka, zvinonzi muchechi yaSoromoni yakanga yakavakwa, makanga muine cheya yakanga irimo. Kubva zvakavakwa cheya, kubva zvakavakwa temberi, hapana akagara pacheya iyoyo. Vanhu vaingopinda mumatemberi vachiti cheya Mesaya, my way. Ndokubva mumachechi maparidzwa, hakuna akagara pacheya iyoyo. Kukauya marabharuma namabhishopu, zvikanzi pane cheya isingagarwe. Bhuku roti ndokubva Jesu azvarwa. Jesu paazvarwa achikura, ari kuziva kuti kune cheya yangu yakatsvetwa kutemberi uko, yandinofanira kundogara. Ndinodhimbira masikatana, kana Jehovha akakupa basa, hakuna anoritora basa iroro. Ndinodhimbira masikatana, kana Jehovha akakupa njere, hakuna anodzitora njere idzodzo. Ndinodhimbira masikatana, kana Jehovha akakupa business, hakuna anoritora business iroro. Ndinokudhimbira masikatana, kana Jehovha akakupa promotion, hakuna anoitora promotion iyoyo. Kana ndinodhimbira masikatana, kana Jehovha akakupa marriage, hakuna anoibata marriage. Ndinodhimbira hapana anoigara cheya Mesaya, pacheya Mesaya hapana anogarapo, pacheya yangu hapana anoibata. Zvisinei nezera, kana cheya iri yangu madhimoni haigari, kana cheya iri yangu Zimbabwe hazvigari, kana cheya iri yangu Zimbabwe hazvigari, kana cheya iri yangu madzikirira haagari, kana pachigaro
tina Jehova naisamere samerewe takatagarini kutarisa kunze iye ni Jehova anditarire kunze ndinotarira zviri mukati. Jehova varume haatarire chimiro chemunhu, anotarira zviri mukati. Ndobva ndafara vakanga vagara patafura vachiti taakuda kudya, ndobva ndaenda ndafara. Ndokubva muprofita ati nai Jese varipo vana vese here vanakomana vako varipo vana vese here vanakomana vako rega vatungamire vachanokumirira kumberi kunyange vakamhanya bora pasi mupostorusamanya uchasvika vakakumirira. Ndobva ndafara nemuprofita anoti hatingagari pakudya kusvika kamufa ndakaenda, hatingagari pakudya kusvika David auya ndauya kuzoprofita. Havangagari pakudya kana chigaro murindi wechigaro asipo, havangagari pakudya kana iwewe wasvika kune vakatungamira varume, iwewe vakakutura kumashure. Asi ndinofara nescripture inotire kumashure vachave mberi, iyo mberi vachave kumashure. Ndinofara naDhavhidha, ndoda kuti uone Mwari. Kana munhu ari kumombe anenge asati ageza, kana munhu ari kumombe anenge akasviba varume, kana munhu ari kumombe anenge akatenga madhete achisvika namadhete. Kuona mombe vakabatwa vakamira kona mombe pamusoro pemunhu wakasviba. Usamira kuti ndichatendeuka, uri tambi kudaro ndinodira mafuta, uri mbavha kudaro ndinodira mafuta, uri mombe kudaro ndinodira mafuta, uri munoi masikataro ndinodira mafuta, kana wakaromba ndinodira mafuta. Mwari haana kumirira kuti munhu ageze mipika yenyika inokuti usagare pamasofa angu. Kana wakasviba haugari pamubhedha wangu nemakumbo anesheka. Asi kwa Jehova, asi kwa Mudhara, chero ndakapfeka mabhebhe ndinoti uye ugare pacheya. Chero ndakasviba mwana wangu uye ugare, chero ndiri bedzi mwana wangu uye ugare, chero ndiri mombe mwana wangu uye ugare. Pane vakamudzinga pachigaro nekuti wakanga usina kudzidza, asi pane mumwe ari patenga asingatarise maqualifications achamoti mwanangu uye ugare, vanongoti mwanangu uye ugare. Vachamuona vakagara pacheya voti anogarirepo akasviba, anogarirepo pacheya akasviba. Kunaka kuchigara varume anogarirepo pacheya kana iye akasviba. Ndokubva ndinofara varume nekuda zvimwe zvinoitwa naMwari wedu. Mwari wedu haatarise kwawakakurira. Pane cheya yakakumirira mupostori. Ndokubva Jesu aenda hake kutsango, ndokubva andotanya 40 days, ndokubva andotanya 40 nights. Bhuku reti Jesu achibva kusango, ndokubva ananga kutemberi kusinagoge riyari rine cheya isina kumbogarwa kubva zvakavakwa temberi. Jesu akati ndaakufamba, ndokubva Jesu ati ndaakufamba anopinda mutemberi mune mabhishopu arimo. Ipapo Jesu ane makore madiki diki anongofamba akananga pacheya isina kumbogarwa. Ndokubva Kristu agara, ndokubva vamupa rugwaro ruri kuna Isaya runoti mweya wose uri pamusoro pangu, akandizodza kuti ndidini kwavarume, akandizodza kuti ndiite sei varume, kunobreka zvisina kumbobrekwa, akandizodza varume kunomudisa vari mumajere, akandizodza varume kunorapa mai yakaputsika, akandizodza varume kuti ndinosunungura vakasungwa. Ndati pane akakuzodza varume. Ndokubva Kristu adzosera rugwaro. Bhaibheri rinobva rati and all eyes were fixed on him. Vanhu vese vari mutemberi vakanga vakamutarisa. Ndakuisa attention katika dos. Ndinoprofita attention on your business. All eyes vachanga vakatarisa kubusiness rako. Ndinoprofita nyasha idzodzo zvekuti kunyange nevakakukomberedza vacharamba vakamutarisa. Kana iwewe wasvika ngapashayikwe mumwe anotarisa.
nyuwana. Hakuna anokutoa kaitengepi. Kukaita unga wakaipeka kulela pera. Tangu tuatimia nyasha. Sekutu mbele kwao. Kuna walikuja chumuna kutoka ruka. Haupo vivekutu wakaruka epi. Mnyama ufai. Wekulika tega osita. Hakuna anokuti makoro kwa Taitime. Aitime. Pauta muda kunze. Wacha kuona waruke. Mali kaku penyasa tekuone kumazikata. Mali kaku penyasa tekuoneka. Mali kaku penyasa tekuoneka. Kunaga machikaro. Dokupa chesa ipindavu. Dokupa zarula ruka. Dokupa kudake. Halati dabu doenda kubasa. Anopasi ya chea. Ili empty. Hama ya kukana. Kutibasa nataka. Asali muswa kutibasa. Halisi pachikaro. Basa nini kunzoko. Kusina chikaro. Namu ya tine ya mchechi baba. Tewa no kakala pachea. Wali wasili kuna kuenda kubasa. Kana taku pachea. Tamu kuti authority takupa. Asuku nzoko ndoku nebasa. Saka tine mafundisi machi. Wakamo kana pachea. Awato mosiku to kunzoko shuka ileta mari. Awato mosiku to kunzoko kuna pisa shagadi. Kana chuku tukakuta. Andukune madire kuta unakuti patenti. Asi kuziwasha umusana na zomuku mwafo. Kana chukuta andukutulike mahoko msoro. Nekuta unakuti patenti. Ikamani paku na appreciation mshomo. Ausi kuziwa wanoti kutuoko. Nato ziki warengi mabafu. Iwaru ulituka. Saka tinewani wakaka hama shikaro. Walikuna bakukula kutuoko. Adina nari kwa shikaro. Ete yo kubasa. Adina nari kwa shikaro. Ete yo kubasa. Urukapa pisara wina rokoso. Urukapa chaya wina yo. Enda kutuoko ndoku basa. Ndoku pachesa ataka kufaba. Iya asi ya chaya. Arufaba saa sina chaya. Pukuleta kawe kunele kwake. Asa wana kumusiwa. Chawasi ya kumusiwa nasho. Waifu na kuti Jesu. Atashandira mtembeli. Pati Jesu alikuti tembeli yangu. Aisiri kama kafungira. Tembeli yangu. Ili kutepe kuta. Keina matikataya. Asika na shikaro chakanaka. Ina hamu ya titi no shida. Elimera maswarundi. Mawe shangu. Pale wakakala pa shikaro. Wakashatisa shikaro. Pachikaro pako warundi. Paka karwa ni ng'ombe. Pachikaro pako warundi. Paka karwa ni muroi. Iye yakakala pachikaro. Dia akashibisa. Shibino che shikaro. Pasikino fwere warundi. Nerimera masura. Ana manche. Acha tarila akakala pachikaro. Vaipe langu roti. Nekuti eri. Akagato vama. Mumasusa Jehova. Nekuti eri. Akagato ramba na Jehova. Nekuti akagakuita. Zvisina kufanyira. Pale wakagara pachikaro. Walimutadza. Pale wakagara pachikaro. Walikita upombwe. Pale wakagara pachikaro. Walikita zvivi. Asina kumutaura apostoli. Kuti usataira akagara. Taira kunaka kwacho chikaro. Saka hana kutaira eri. Paari kundonamata. Ari kumbozwa kuti kumatenga. Kune chimwe chigaro chiri nani. Saka ari kuti ndakungotarisa hake pachera. Asi ndinofara kuti nekuda kwekunaka kwechigaro. Kunyange eri yakanga imhope. Jehovha akati kuna hana. Enda kuna eri iwoyo. Ndatinokura kunyange eri yakanga atatu. Jehovha hana kungokarika wapamana. Kuna hana. Wari kumuti dzoka. Kuna eri. Iye mudhara asingasaoneri. Iye mudhara akasvika eri. Nyasha dziri pari. Inyasha dzechigaro. Pane kunaka kwechigaro varume. Zvokuti zvinhu zvinoitika. Dautoone pachaya wakagarisa wewe. Iwewe apostoli. Ukaverenga bhaibheri rako kuna John. Zvinonzi we are seated together with Christ in heavenly places. Arikuti takagara pachigaro chekumatenga naJesu Kristu ndiwe. Bhaibheri rako roti tiri one. Iwewe naJesu tinonzi tiri chinhu chimwe chete. Jesu anozoti kuwadzidzi vake, pandinoenda neviwo muchavapo. Saka pachigaro chakagara Jesu newewo wakagarapo.
Ndati impostori we wakasikirwa kutonga. Ndati impostori we wakasikirwa kutonga. Masikatana wakazoterwa kutonga. Hauna kuzoterwa kutonga. Wakazoterwa kutonga. Kwete kutonga warume. Iwewe unenyasha za wakazoterwa nabyo. Asindola kutuone utinyora Satani. Ndakutondopedzisa. Ndakupedza ndiri munangaidza. Bhaibheri ramunoti pane chirema chakanga chakagara pasuo makitereko usingadaro. Pane chirema varume chakanga chakagara pasuo chinondirwadza. Bhaibheri rati anga akagara pasuo rakanaka, anga akatogara pasuo rakanaka, asi iye asina kunaka. Unongoziva here varume kuti utsinye unokuita Satani anotora cheya yako oicheta kunze kweguta, wobva watogara pacheya, wobva wafungidzira kuti cheya ndiyo yako. Bhaibheri rati akanga akagara pasuo rakanaka, iye asina kunaka. Unoziva here chitsotsi chaunoitirwa naSatani? Satani anokuitira chitsotsi, anokupa cheya isiri yako kuti ugutsikane necheya uri iyoyo. Kotoita mwana vanokudza kuti bhosi wanga anondida zvekuti kana ndisipo bhizinesi harifambe. Bhosi akatoziva kuti nyasha dziri mubhizinesi muno dzakasunga nemunhu uyu, kana ndikamudzinga basa ndatodzinga nemakastoma. Saka bhosi zvaanoita vanoramba vachikupa fukamfoti kuti ugare pacheya isiri yako. Tine vanhu vakagariswa pazvigaro zvisiri zvavo zvekuti waakutogutsikana uri pachigaro chisiri chako. Tine mumwe unocha akutogutsikana anokudza kuti network wangu wakanaka zvokwadi zvemene-mene, mwedzi usati wapera vanotondodza kuti chero ukabhadhara 6 months usina kubhadhara haumbopopoti. Vari kuziva kuti ndikamitira utsinye anondovaka kwake uko. Saka uchakanganwa wobva wagara pasuo rakanaka usina imba yako. Uchagara pasuo rakanaka usina makumbo, uchagara pasuo rakanaka usingafambe. Uchagutsikana nekupuhwa, uchagutsikana nekasalari kako. Wagara pasuo rakanaka asi usina makumbo. Tine vanhu vakagara pasuo rakanaka anokudza kuti shamwari dzangu dzine mabasa akanaka, anokudza kuti shamwari dzangu dzine mabasa akanaka. Anopedza mbiri nekuti chana bhosi wangu ndinowirana aiyo shamwari dziri bhande nebhurukwa. Asi tarira zvaanohora nezvinohora bhosi wake. Pane musiyano mukurukuru. Bhosi wake vane mari haana. Saka Satani anokugutsikanisa nezvishema zvauinazvo kuti ukanganwa mangwana. Ndoda kuti uone hutsotsi huna Satani. Ukaverenga Bhaibheri rako zvakanaka, Israeri yakagara muhure, yakagara muutapwa for 400 years. Unofungidzira kuti dai vaibatwa zvakaipa for 400 years vakadai vasina kurifota kuti akudzokera kwedu, vakadai vakaramba kuti takudzoka kwedu. But for 400 years vari muhuranda vachigutsikana nekacheya kaapiwa kanoita sekakanaka iko kasiri kake. Bhaibheri ramunoti kusvika pazomuka mumwe Farao akanga asingazivi Josefu. Iyeye Farao asingazivi Josefu ndiye Farao akazosaka Israeri kuti akuenda kwedu. Muupenyu hwako unomboda umwe Farao asingakuzive. Ndati muupenyu hwako unomboda umwe Farao asingakuzive. Muupenyu hwako unomboda munhu anokuitira utsinye wewe ndokuti upepuke. Ukasaitirwa utsinye shungu dzekuvaka dzinopera. Ukasaitirwa utsinye shungu dzekutsvaka kurinane dzinopera. Saka Mwari vakamutsa mumwe Farao asingazivi Josefu. Ndinokuprofita munhu naino uchibva muno pabasa pako zvichakandoshupa zviri wese uchazomufonera wadakuita zvinezvi. Uchatondonetswa biyo vhiki yatiri kupinda mairi iyoyi. Kune zvinhu uchatondonetswa rafu pabasa ende usagona kutombodzingwa. Asi ndiri kuti zvanzi naJehovha, ndine cheya iri nani yandakakugadzirira. Zvanzi ndine cheya iri nani yandichakugadzika. Ndokubva mukomana aona akati vauya kuzotipa mari zvikanzi asirivheri nendarama ndozvatisina, ndakuzokupa zviri matiri. Nezita raJesu simuka ufambe. Ndauya kuzotimira kubhizinesi rako kuti nezita raJesu simuka ufambe. Wanyanya kugara pagomo rekutenderera. Ndauya kuzotimira varume in your wealth
restoration now. Uchaona zabadala spread the church. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pane anasema destiny breakers. Pane wanapata destiny yako. Pane wanapasonga destiny yako. Asitala restoration. Maringa kuparazanise. Leva ndio warume. Aizi separation yese akashata. Mupenyo wako warume. Kuna zima separation zakanaka. Dili kutipa maskatano. Kune wakakulenga. Chibore kawaende. Kune wakakutengesa. Ibore kawaende. Baiberanguroti. Separate between we. Pole kupanapasa. Dora kutuone. Kutipanapasa. Akangaka tosuka puru. Kuna wana kutuka ukafamba na wao uoneke. Ukatamba mtimi meche tena raina mesi. Uoneke. Nekuti ya kari pashika uzeku uoneke. Shakutini opposition. Ichiona bora inofunza. Kuti kona ina mesi harime. Nani kwa shanta funza kuti korona utu harime. Iwewe jopo na dabuno inegolo. Separation imeamanaka. Tengeswa utuoneka ulimako. Chikotizwa mini environment yawani. Nari ngakubvisa mini environment yawani. Nari ngakupepa kote kutoka. I nyasha kutoka pasikata. I nyasha nyasha. Kamuchira nyasha kamuchira nyasha. Kamuchira nyasha kamuchira nyasha. Nari ngakupepa ko. Nari ngakupepa ko. In the name of Jesus. Ndio profita kwa yute pasa ile bana. Alite katika daha. Profita kwa yute bana. Yora pasisha dota downtown. Kero mosika daha. Azina mosa. Auna kujua. Nyasa de una vita politician. Ase jabu na Jehova. Dala kuzunguzota bana. Kalika tiketesi. Dala bata mafuta sho. Dala bata kona mabena sho. Jabu na Jehova jamu yende sego. Ujacha misika uchukuna. Ujataka kuzikisiswa. Ujataka kusikama. Jehova ali paka kulengera. Udesha utanda toka beruko. Udesha utanda beruko. Uchipa mwana Jehova atatawa na Yesu. Yakapoza sana kwa uchashoena na besako. Takuto mtu na point sema. Pale na point sema kutoka. Pale na mimi sasa kutoka bana. Kuna loka sasa tenda. Hivi bado leo mtaja tu tenda. Kana uchishi tenda. Hivi ndio kamushira. Kana uchishi tenda. Hivi ndio kamushira. Kipoti nene sasa kutoka. Vitaleza rudi. Pita. Ndio kana mimi sasa kana wai. Aidine nawe ndio. Pita. Ndio kana kusikana kana wai. Mambo zaoda wai. Wala pinda mcheche kufosa na muzikano. Kuna nyasha zikali tu usikano. Kuna kujitarisha. Na utoka kwa wasata. Na Jehova hapo pako. Pauchando garao chipapana. Zuara kasika Jehova Mungu. Ndio mtu woni chaakatana kumupa. Bible not I give you dominion. Dominion is your kingdom. Dinokupa guta. Rauna tonga. Saka mara wakampa dominion. Wakampa nzimo yekutonga. Ndio first blessing ya Mungu. Yakapiwa na Maria. Ndio saka tunatoka kwa Israeli. Zaidi ukatenga land. Ukaitenga land ukasumtengeza. Yaizo dina Jehova nego ready 50. Land hiyo inatokea. Kuna kaitengeza. Nema kaye Jehova wasingali kuti land tengeswe. Wali mzoto ukatengeza land yako. Watengeza dominion. Ndio mtu wone chakatengeswa between Jacob na Esau. Esau anamtengeza ndango. Akaramba ari mu office yo ukoma. Asinyasha te ukoma ataenda. Nyasha tu ukoma ndio takataka. Asikukatesa Jacob. Akutambarapa. Alikutukuna mukoma. Jacob akaramba chitu mukoma. Office inakutorwa. But nyasha tu mu office. Ndipo takatorwa. Nyasha tu mu office. Ndipo takatorwa. Isusu alume. Yesu akatotifika kuti vakati zvapera. Pasika kuchimamirutika. Ndio kuti nyasha dzekutonga hatina dzichiri kuna diabolosi. Nyasha dzekutonga dzose dzichiri kumadzimai. Ndakamba kubvunza kubva zvakati zvapera. Varo vakapera. Kubva zvakati zvapera.
chiri chakapera, kupa zvakanzi zvapera, nhama yakapera. Paunotonyanisa kunamata paidhopa inowanda, chikonzero tangosara tiri muofisi, asi nyasha dzekutonga dzakatorwa. Nekuti Evha paakatadza, Satani chaakatora idominion, ndokubva atosiya Evha ari mugadheni, kusvika Jehovha azotoya kumubudisa ari mugadheni raakanga asisina authority. Tine vanhu vari mumarriages avasingachakontroli, nekuti kuno vakatora simba remarriage yacho. Tine vanhu vari muupenyu hwavasingachakontroli, nekuti kuno vakatora simba reupenyu hwavo. Prayer yako zvinezvi inotetemewa naSatani. Pautoda kunamata madhokota anoda kutozwa kuti ari kunamatira marriage. Saka kwawaitokupa mukomana, unotomboroteswa mukomana, ndakarita mukomana, zvimwe ati ndiye, nyamba dzimwe rakirieta hope, nekuti vakaziva zvaunonamatira. Kune dzimwe hope dzemadhimoni dzavakatotenda. Jehovha atotipa basa irori. Iye ari Satani azwa zvawakanga uchinamatira, akakirieta basa rakupa. Ukatori ndiJehovha, nanhasi unotorambirapo, uchiti Mwari akataura asi Mwari akataura. Ndavakangosara uri muofisi, asi kuna akatora simba raofisi. Asi masikatadwa, nyasha dzekutonga ngadzidzoke. Asi masikatadwa, nyasha dzekutonga ngadzidzoke. Uchibuda mudoko usazotonga marriage yakawa. Hakuna anokondora murume wako. Tinoona Mwari anokondora nemasmall house. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Vana vanokondora nemadzimoni. Vana vanokondora nezvikwambo. Tatonzira masikata nati uchinge ndinosimuka. Ndakara mazvo ndakatsaura masikata naye. Bhaibheri rinoti kana achipinda muguta, chaunofanira kutanga wabata zvinonzi bind the strong man. Bind the strong man. Dambudziko ratinoita varume semaKristu nderekuti takanamata asi hatina kubvisa Satani pachigaro. Bata mazipanda kutaura. The strong man ari kuramba aine simba, chikonzero achipo pachigaro. Saka achitori kurayira madhimoni kuti endai uko, ndokuti achipo pachigaro. Hondo kana yakuzopera haipere kana musina kubata mukuru wemasoja. Panofanira kubatwa mukuru. Kana wabata mukuru, munoona nevadiki vachisarira kuti